The War Veteran Activists Association Zimbabwe, VAAZ, has called on citizens to pray for the CCC Administrator, Senator Jameson Timber. VAAZ National Organizing Secretary Champion Goni and 76 others arrested for commemorating the Day of the African Child in Senator Timber's home. VAAZ emphasized that their only crime was advocating for a new Zimbabwe where citizens' rights were respected. Ashperi mushe muri Zimbabwe. Satamboendera mberi nawo ndo bo subscribe like utina on the bell icon. Tuna kuti mama activists aiwa CCC aka capture ne the ZRP police. Aiwa pana VAAZ organizing secretary aiwa aka include wawo ipapo ndiye umwe wakasungwa vakacapture. Satuona kuti aiwa ma war veteran activists ari kuuya ati ngatina matiri Jameson Timber nevamwe vakacapture kuti vakwanise kukurumidza kuwa bail va release. Tichiendera mberi vanonyora vachiti VAAZ expressed concern over shrinking democratic space and urged solidarity with the prisoners of conscience. They called for their immediate release and have emphasized the need to uphold democratic values and support those unjustly incarcerated. No much tiri kuona kuti aiwa saka ma veterans aiwa ari kujamuka, ma veterans ari kuti aiwa tikamiri wenyika ngala wemaprotest noda kuti aiwa mumwe wavo ari captured. Tudze mafunguro enyu muri kudipa pamusoro pechiitiko ichi chiri very touching. Pinai mukome section mutudze mafunguro enyu muri kudipa pamusoro pekecapture kwakaitiwa kana Jameson Timber. Pinai mukome section medu musaona subscribe kulike chiro